Munyika yeZimbabwe vanhu vauya vachichema-chema vakati zvatakutotenderedzwa musoro nevanhu vasingambosviki 100 zvavo kana 1000 tichiona kuti aiwa munyika yeZimbabwe population yese nevagari vese munyika yeZimbabwe aiwa vari kuomeserwa upenyu nekuda kwevakomana aiwa vari muri muthe regime, vanhu vekuti kana vanhu vakaunita they can remove them vakaisa vanhu vavanoda. Sanapinda mashoko abuda achitogwa panapa tiona mafactional fights achiramba aiwa achiluma aiwa muthe ruling party ZANU-PF panguva ino tichiona vachiramba vari clinged onto power. Remember subscribe or like or turn on the bell icon. Tichipinda pahendo yamajera jeros anoposta aiwa this picture Victor Matemada pamwechete naVice President Constantino Chiwenga okudanyira achiti seeing what is happening in Mozambique, Zimbabwe's ambassador to Mozambique Victor Matemada sensationally warned against the postponement of elections in 2028 and the extension of Idi Mnangagwa's term. Victor says he supports VP Chiwenga's call for adhering to the constitution. Tomashoko anobuda toka panapa nevakomana namajara jesu vachitaura loyalty ina Victor Matemada kuna VP Chiwenga anova ambassador to Zimbabwe, ambassador to Mozambique anova Victor Matemada. Vari kuva vachitaura nawo asina kuti masekizisi panguva ino nawo idzi vanoita nadzo dzikunzwa kuti uyu anaya mhingi uyu azofaiwa uyu atsakatika pakati. People they are now tired nazvo zvokuti aiwa munyika yeZimbabwe vanhu vakungoda kungozi vanongomuka chikunzwa kuti the end of the ruling party ZANU-PF woza kuti takutangira patsva tichienda aiwa nenew chapter kana upenyu utsva kana muri munyika yeZimbabwe. Mashoko atiri kuona kuti aiwa people they are now tired nekungonzwa mastories aiwa emaloyalties ari kuitika pamwechete neterm extension nevision 2030. Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi tine comment section medu. Tudze mafungiro enyu, sana subscribe or like, turn on the bell icon.